Sorry for kushayikirwa nemwana mazuva apera aiwrote statement achitenda vanhu vakamubatsira. Ndinofunga vanhu vakanga vakamirira kuti achati chii, cause he promised us kuti achanyora something kana ati garei aona kuti zvinenge zvaanani kwaari kusaidi kwake anenge ari kuita achihila, akataura kuti achadzoka futi pasocial media. So he is now back again and he has thanked everyone. But Olinda haana kuitwa thank you iri personalized kuti thank you Olinda. Vanhu vakaenda vakamirira pana Olinda apa because pana Olinda pakaita noise isingaite, cause Olinda aiti ada kutora rufu rwese woriita rwekumba kwawo kana chapero, but anyway akazongokwanisawo kungoita 1 2 3 things zvaanga promise haana kuzonyatsozviita. So let me just read panapa zvataurwa naAchford, and also pana vanonzi Sisi Josava ndo vari kutaurwa pamapictures. Panichataura about mapictures kunzi vakatora mapictures emwana ari mucoffin ndiJosi ari kutaurwa panapa. Josi dzungu rake soka dai achimbomira kuenda kumarufu evanhu. But let me just get into the message. Hans, this has been the hardest period of my life, and I want to take a moment to say thank you truly and deeply to everyone who stood by me and my family during the passing and funeral of my daughter. Your prayers, your messages, your presence, your financial support, and your quiet strength carried me in ways I cannot fully express. I do not take any of it for granted. To those who reached out respectfully, even while balancing your own lives and responsibilities, please know I see you and I appreciate you more than words can say. I also want to speak on something deeply disturbing. To those who choose to take pictures of my little girl lying in a coffin so small, so vulnerable, and then spread lies that I send you to do so. That is not only false, it is cruel beyond measure. There was absolutely no reason for such an act, especially when the ceremony was already being broadcast live. What you did was invasive, heartless, and unforgivable. In a moment that demanded dignity and compassion, you choose something else entirely. That will never sit right, and it should not. This weekend is my birthday and I'm struggling. I feel guilty for being here, for breathing, for seeing another year when my daughter does not get that chance. I'm torn between acknowledging it and feeling like doing so somehow diminishes her memory. The truth is, nothing could ever diminish her. She lives in me, in my heart, in every breath I take. But grief makes even the simplest things feel heavy and complicated. I want to say thank you to Nashelle, the mother of my daughter. Thank you for giving me the greatest gift I've ever known, the chance to be called Daddy for the first time, even if only for a short time. I had nothing to my name when you blessed me with that little angel, but I felt like I had everything the moment I held her. That is something I'll carry with me forever. I'll always be grateful to you for the blessing, and I pray that you are forever blessed in return. To my daughter, you were and will always be my heart. Nothing will ever change that. Thank you again to everyone who showed love the right way. I'll never forget. Awagona zvake kungomenshena ex-wife wake Nashelle. I think kuti ndo zvanga zviri important stereki, zvimwe zvese aratova drama. Vanhu vakawanda vanga vachiexpecta kuti vachazo, because mukadzi wake aifaita kamukadzi wake wainayewo mwene wevisa akafaita akaita malive akatuka vanhu akaita sei. So I think kuti people were expecting the same energy, but Ashford anyatsoshowa maturity kuti aiwa inini ndakasiyana nezvese zvamaifungira. Mukadzi wake drama, toziva kuti anga ari wemvenge kaAshford mukomana. Vanhu vangafunga kuti pamwe that spirit is going to come back or ataka vanhu oita sei. Aiwa mbuya hobvu, I think they are cool, because ndakaona achikomenta kuma mbuya hobvu pavaitukwa achitoseka achitoita sei, like vachitoita majokes and the likes social media panyaya dzanaKetina idzi dzanga dzichiitika kuTikTok. So I think they are okay. Although people are expecting to see kuti mbuya hobvu vachatendwa kunzi thank you so much Olinda, you carried the whole funeral, but that did not happen. I may not why, I don't know, but anyway ndo message yauya panapa. Josi ari kunzi kuda koneni kwako kuri too much, kuda kutora kuti, ende akabvunzwa nevanhu kachinzi kweyo waisirei, akarisa paFacebook picture paFacebook munhu wese kuti aone mwana. Zvikanzi kweyo wazviitire zvikanda ndiri pavideo call, ende anonyatsobuda palive yakaitika yemwana uyu ka Josi anobuda ari papo akadai foni yake arimo kunyadzisa kwazvakaita. Mama socialite soka ndatadza kuti vakazvarwa naniko chiko. Iye Josi takatombomudzira tsitsi paya, ende pamarufu ndo paanoda kudzenzera ke rinomuka. So pamarufu pavana iwe kukwadzana last year maziya vana 3 vembuti wewe Josi was involved ipapo. Akaenda akasungirwa nyaya iyoyo, ende chaakasungirwa chi kumobilize vanhu vemucommunity kuda kuita match yekuita sei kwacho.
mbanzi kuda kukonzeresa noise. Musi unoyo angasungwa kwaMunangagwa futi ndiye Josi wacho futi stylist wekwaMunangagwa. Zvinhu zvacho hameno zvinombofamba sei. Zvinoita kunonzi kumutsvaga, so trouble will always look for that lady. For the why, naJosi? For the why? Apa zvino akutomentionwa, ndiye amentionwa pavanhu vese vakanyadzisira kwakumentionwa iye. I don't know what you guys think, but masocialites mamweka, you need kuti vambotoiwa kana vamborohwa nebapu rechirehwai vambodzikama. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. When you're a subscriber, please make sure that you subscribe and see you in my next video.